uko ndakambokushandira uko kungoti handani nguva ndichanyatsokuziva. Saka maona nani kuno? All right. Aya. Saka unodanana naye ro? Ani? My siblings wacho. Oh my God. No. Pakaipa. Kochi. Sha, arikuita nemfeso wake sha. Mfeso. Saka madii manje. Ndatongozvitambira. Pakaipa kwaya. Pesa. Wewe my siblings. Ukona chini nika. Ndatobva ndatomaka chisina chake. Serious. Uenda. Andozosvika ndakatongoona munhu anonzi my siblings tora chokwa. Bebe vatakuzeti chikoro mchiwanda sasa. Wamashandi mari yes. Inini hangu ka handifungi ini ndatobva ndatochivenga chizita. Aiwa my siblings ka. So ureva kuti arikuda ndivaning'ina wake. Aiwa. Iwe wakudza kuti chiko. Aiwa because ndamubvunza kuti kunokuwauya nani. Zvakanzi with my siblings. Pandamubvunza kuti my siblings wacho unodanana naye here abva atanga kuseka waiza. Saka haina toona kuti ndiri kubvunza zvinhu zviri. Ataseka ubalanzi wako sha. Aseka ubalanzi wako. Amana samuti ndiri balance. Uri balanzi. Wotwa balanzi sha. Ndoti chirongwa chinakupinda. Wotwa balanzi sha. Iwe ungatakadai nevaning'ina wake. Ani masiblings vaning'ine. So uri balanzi.